Makasvika papi manyini yayi muswateti notakwaya kuna ndakatiro chizokaikupa zakayapinda saka muswateti wacho muswa 14 wazopinda muswa 17 kuti kutoda tofonera tsana ndakuvaudza kuti dzidzo yangobva pamba makuseni vabva pamba maka6 wasvika anozotoenda kana kuba anodzokera kana pachadzawo anoisa sekudzosera pakazvafonera tsana chaudzokera makudzo asi naisera tiri pamba ndomapipi one makavhura mumba here kuti vauye amai hamuna kuenda kumba kwamavhurwa vanokirorwa kana varipo ndikapinda ivo vakada kubuda vanobva vakiya ndoo kana vakada kuenda kundokiridza mugadheni vose vakakiya mbeto saka zvekuti kubva 2000 inini pesa apa ndaigara ndine makizi angu iwo ine makizi angu kubva last year pavakaprofita nemaprofita kuti mukadzi wenyu arikuda kukuurayai ndopandakati ndichibva ukantini ndikasvika kumba munhu achinjachi makizi epabhedroom makizi ndanditori nawo tasvika totiteedza kuvhura kudaiso pabhedroom pandapana makizi andandinawo asi siriwo apa wachinja pabhedroom saka inini kubva musi watakabva kuno musi wekutanga ndo rakakiwa musi wechi2 ndo rakarakiwa ndiri rechi3 ndopandakavabvunza ndikati nei babati mambo wakati ini ndofana kudzokera mubhedroom ndopakati aiwa handisi riri ndiukiya dhoo mwana ndiari ukiya dhoo inini ndo zvamakandipindura wadaro baba kuti mwana ndiari ukiya dhoo inini ndopandakati aiwa regai tiite sei inini ndofana kudzokera mubhedroom manheru achona ndopandakanotakura mabhlanketi angu ndikadzokera mubhedroom ndadzokera mubhedroom asi hapana pavanga vachiti vakabuda vanosiya dhoo rakavhurika vanongobuda vachikiya inini pesa pandakazoswera ndichisona ndisingaendoko asi vaingoti vachibuda ndichinobuda mubhedroom vanosiya vari kiya vachienda mutauni kana dai vari kuenda kubasa vanosiya vari kiya hapana pavakambosiya dhoo rakavhurika mwana wangu izvozvi mukomana aripo kumba ne22 years imba pamuchibva pano mambo akati vakati ndikasvika kumba mudzimai afana kudzokera kumba tsana vakatourara kumba tikatsimbira pekudzokera kumba chete vakati iwo mukinga dzipe mudzimai vakati vakashama maki anga ari mamuchete vari kushaya kisei makanzi shamisa imba amai vakuti pamba pavo vakushaya kisei zvakaita imba yangu cottage saka dhoo rebhedroom tori kunze saka iwo kwavari kurara kuseri kwemba saka ndakaudza ndikati madzimai kugara nekugara kubva 2020 makiye atongobva taita 2 bhozi aigara kuruwa muroji aigara ipapa atoripo izvozvo kumubvunza ndo kii yake iripo chete kwani yekubhedroom kusitting nekwakusina kii kwegara kwakadaro saka toshamisika matauro akaita ndine maodhi andakafonera tsani pawhatsapp ndichinotovaudza kuti tsani kubva musuya nhasi asi tadzokera mumba seyamwa ava vanhu ava vasi vana vadiki kwatiri vanogona kunge otherwise mune makore mangani baba indine 60 hamusi baba vamwe inini ndiri vanhu muri mukoma kana tichiti mukoma zvokuedza kuratidzai mazera renyu nerangu kuti tiri mukategori imwe chete makandisiya ne4 years pakuberekwa indine 56 but chinhu chatoda kuti tibatsirane papa hachisi chekufunga kuti muri kutamba nesu munyaya dzemumba menyu so nhasi zvanoda kubatsirana ndezvekuti pautu hwenyu
muchiri mudzimai nemurume baba namai Ndinotenda baba. tikubatsirei tipedze nemi. Ndinotenda baba. Ndoda kuti musi wa13 mubvunzo wakabvunzwa kune madzimai avo vakati murume achada. Ndati ini musavaise mashoko ndiri kubvunza ini naivo ndichavabvunza. Mukadzi wangu muchisiya mamukira basi. no kana chokwadi handisachamukira baba. Kana kumudza mashoko kuti hachamuda handisati. Unogona kusaudza ka exchange speaks louder than the word. Kusiya ndakiya pamba zvino ndiri kuno ndauya kuno past 7 ndikuya Kuyakubaza ndosiya ndakakiya imba inofanira kupinda adzimai vangu. Hazvisiri izvozvo. Amai, imba yamunogara nababa imba yani. Inini pandakatanga kuuya muna 2000 baba mukuru mukoma wemurume wangu wakaedza murume wangu vakaedza inini vakatiti ndiri kukupa imba yekuchegutu. Murume wangu uyo akamboita maprevious mamarriage mamwe 2 akabreak. Saka baba mukuru vakanditora vakati iwewe watora mwana mudiki angasati atombopinda munhu. Saka iwewe Luku ndiri kukupa imba yekuchegutu nemukadzi uyu. Iwewe Luku kana mukadzi uyu wada kumuramba sezvawakaita mamwe mamarriage, iwewe uyu mukadzi uyu ndiye achasara achigara pamba apa nevana vachabereka newe. Zvekuti makore ese aya mambo pamba apa hapana kana development. Murume wangu ipapo aingotaura kuti iwewe mukoma wangu akanditi ndochasara panapa kana ndaura mukadzi ndozvamaitawo. Saka wada mambo last year ndakambosudura murume wangu uyu akaenda kuna gogo wangu anogara kuna foundation uko akanoti please ndokumbira ufonere muzukuru wenyu adzoke nekuti mukoma wangu akanditi iwewe ndouchabva pamba mukadzi uyu ndiye akasara pamba. Saka wakati zviri nani inini ndibude zvangu uyu mwana muzukuru wenyu adzoke pamba. Mambo ndozvawakanoita kutotara kuna gogo wangu asi nhasi umwe murume wangu anonga pandakuda kukubvunza pane mba here apa ichiripo because hatichada kuti tirambe takatarisa nyaya dzekumba kwenyu. Toda kusunungurana munyaya dzenyu. Handiti dare ribude mamuri imi mubude mudare asi taziva kuti zvii zvamakunorarama makamira makaita. Because mukaona vanhu vanoti vabuda mudare vachivimbisa dare zvavavimbisa dare woenda kumba unovioleta zvavavimbisa dare. Muri kutamba nedare. Handi makona. Saka isu hatidi kutambwa nesu. Zvachese hatidi. So mubvunzo wangu kuti mai imba muri kuiona iripo here? Muri kuti chiine nhau yapapa? imba ndikuona mambo kuti inini murume wangu angarambe chokwadi kudare kuti haachandini mumba mubhedhumu mangu kumambo zvangu chinoti changu zvimwe zvacho zvese zvakabviswa nemurume wangu. Mubhedhumu imomo mambo manga muine dressing table yandakatengerwa nevangu amai. Dressing table iyoyo mambo murume wangu uyu ndiye akaibvisa akaiisa kune jangiromu kuseri. Touya zvekare pamubhedha chaipo mambo pane madhirowa ekuti pane dhirowa remurume wangu pane dhirowa rangu. Izvezvi pano makati ndidzoke ndakaona dhirowa ranga rine zvinoti zvangu mambo rakabviswa futi rikaiswa kuseri kune zvijangiromu. Kuroti murume wangu mubhedhumu haachada chinoti changu. Haachada. Saka angarambe zvake kuti mukadzi handichada kudare asi iye mukwachitaura kuti iwewe handichakudi. Saka inini mambo ndoshandoita seni anenge achiramba chokwadi kudare asi inini pfungwa chinanga chiri kuti handichakudi. Saka ndakushauza kuti tingabetsereke sei ngekuti changu chese chinhu chinobetsera vanhu chiuinu handiti ndechekuudza pfungwa dzenyu pachavo imimi vaviri ndokuti isu hatigone kuti iwe chisiyana nemukadzi imi mai chisiyana nababa kwete tiudzei kuti hamuchadanana imimi mega. Pamusoro ndingati musi wa28 June last year ndinga wangu tichibva kumai ndakasvika mwanasikana apisa mbatya mubhedhu dzese apisa panext day. Ndikabvunza kuti uchii chiri kuitika zvikanzi mama ndinoenda mumusoro Manzwa here zvatotaura. saka ndinoedza kutanga Musi watakapinda mudare ndomatakazwa nyaya dzenyu dzamuchigara. Dare rikakumbirisa nemwoyo waMwari kuti redway dai mama dai mai dai. Muri kudzokera kumba
mai vari kudzoka futi pano vachipa ripoti yekuti vari kukiya pamba paya. Handiti makoma. Saka kana mafungirana mweyo kuti uyu ano achiti vari kuita zvezvapaka imoya moti aiwa zviro zvinodai. Isusu hatidi kukusarendai tisina kupedza nyaya yenyu. Titaurirei pfungwa dzenyu padziri. I'm sorry, ma. Mudzimai wanobva papa na 5. 5:30 vachienda kubasa. Saka panobuda kana kuti makizi wani. Munoona ini ndoda kuti ndataura nevanhu vanzwisise. Azviperi manje mwana mukadzi. Azviperi manje. Tendera pamusoro emapo 1 week yese vari kuruka domo. Munhu akasiya achiado. Kana iri kiwa iri pachena munhu anenge asi kukuda. Aka nemakizi upenyu muridzi wawo. Handiti imi munoziva kuti munguva macho kurarama ndiri kutsva. Ivo ava ndivo zvekare vanoziva kuti munguva matiri kurarama zvakamira. Tibatsirei vanhu vaviri imi. Handiti pane kuti tizokubuditsai muno kuti muno mutatu tikuziva kuti chagona kukubatsirai. But tiri kuona kuti zvichida muri kuona kuti idare remumba zvatakuita pano isu takutorai tokuendesai kune rimwe dare zvichida munganobatsirika ikoko. Handiti tiudzei ichiripo here imba, nokuti vanhu musagarisane mani muti one runner, musagarisane vanhu muchida kutamba nevamwe vanhu vasinei nechekuita nemi. Hatidi kudaro kakumama. Mukaona tichitora nguva yatatora nemi munyaya yenyu kukudai kuti tibatsirane tione kuti upenyu hunoendera. Asi muri kuda kutamba nahwo varidzi vavo. Saka tinoda kukupai mukana kuti kana muri kuda kutamba neupenyu hwenyu tambai nahwo. Kungosvika ndinomuda mukadzi uyu ndakazoda munosvika zvamuri kuita ndozvokutema nemukadzi. Murume ndomudawo zvakazodai. Murume wangu ndomuda. Muri kunosvika zviri kuchema nemurume ndozvamuri kuita. Hatina kwatiri kuenda. Isu tetisiko kumba kwenyu kwamunenge muri. Moda kunogara here vanhu sababa namai kumba. Kana makundikana tiudzei. Inini ishe ndanga ndikuchema hangu zvine zvandiri kuona nezvandiri kusangana nazvo. Indanga ndichikumbira protection order ndimbokuita peace. Zviso hatipe protection order. Protection order inopuwa kukoti. Endai munopuwa protection order kukoti. Muno umwe isusu nyaya yatinayo ndeyekuti isusu hatidi vanhu vanogara vachitemedzana baba namai. Kuti umwe munhu muimba imwe chete mukadzi anogara muimba yake uko, murume ogara mune imba yake muno. Muri mukadzi nemurume, umwe anogara mune imba yake, umwe anogara mune imba yake, mukadzi nemurume. Izvo zvino zvatiri kuramba kuti aiwa kana muchiri mukadzi nemurume hapana munhu anonzi anogara make uye anogara make. Kana musisiri mukadzi nemurume ndo panonzi umwe anogara make umwe achigara make, zvichienderana nekuti matara ari kutonga achiti panyaya yakadaro. Saka muno umu tiri kuti dare rabatsirei panyaya iyi. Kana iri protection order inoitwa kukoti, endai mutore makomo neprotection order. Handiti kuno kutoziva kuti makazoona kuti dare ramapo ratikundikana, regai titore protection order. Ndizvo protection. Handiti protection order isati ramidze marights enyu imende kuprotection order. Handiti endai protection order. Maybe ndodare ramuri kufungwa kuti ringapera gona kukubatsirai. Ndiri kukutenderai kuenda kuprotection order. Because yedu protection order muno haidi. Isusu yedu protection order ndeyekuti baba namai hamungadzi baba namai umwe achigara muimba yake umwe achigara muimba yake. Asi kana marambana umwe anogara make umwe anogara make,
zvichienderana nekuti simba riri kupiwa kune uyu nderipi, kune uyu nderipi. Musayamwa, tiri kuvatendera kuenda kuprotection order. Maybe zvodare ringaita kuti vagarisane zvakanaka umba kwavo. chisununguka muende protection order.